Veruzhinji vakatitumira mavideos, mapictures pamafoni vachitiudza kuti kwaMutoko maMuslims auraya mombe dzinosvika 200, asi pamombe dzacho dzavari kuuraya vari kungotora ropa chete vopa nyama kune veruzhinji. Zvabva zvatipo mufungo wekuti kuda yaSatanism. Naizvozvo tatiregai tipinde munzira tinange kwaMutoko tinozvionera nedu meso, tinozvinzwira nedzedu nzeve. Kazuva iyi mhuri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Farirai chirongwa chatiri kukupai zuva ranhasi, asi senguva dzese don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ndoitwa Arismania kana kuti Zenith Ndoro kuchechi. Chitiko chakaitika kwaMutoko takanga tiri panzvimbo panonzi pa Nanyabopoto. Saka isusu tiri maMuslim tinoti gore rega rega richipera, gore redu rinopera muna June. Saka kana rapera muna June tinoti tichita inonzi kurubani. Saka India tinonamata nawo anoti tinofanira kupira mpiro wepagore rega rega nena wekuti tinenge tichisacrifice kuti ndo nguva yatinofanira kupa mpiro kuna Mwari, ndingangoti kuna Allah, ndo zvatinofanira kunge tichiita. Saka wanouya tiurayirawo mombe. Kana watiurayira mombe, mutemo watinofanira kunge tichiita tichiti kana wauraya mombe kunowanika munhu anotera kumashure anenge ane bhaketi remvura achigeza ropa riya. Kana zvadaro wanotera kumashure wanozenge wakuita sei wakuvhiya mombe wozoti wanotumura wachita sei wachicheka nyama dziya wachisauka. Zvadaro tozosara tosheyana zvaumaindia woenda. Hakuna ropa rinotakurwa ende hatitotendere kuti ropa iroro ridundwa riri kana kuti riomarara riri panzvimbo chimwe chete. Saka hatikwanisi kutora ropa. Saka inhema dziri kutenderera idzo. Dzitori nhema dziri kutenderera. Haisi chokwadi ichocho. Nokuti makore ese kana kuno wanoziva pachechi pedu patinonamatira paCornerstone tinotongopawo kana vamwe kunyika wakauya tinotonzi tsvagai vamwe vanhu muite sei muwapowo nyama iyoyo kuti tije tese takaita sei takawanda, hakuna ropa rinotorwa. Ngakundomazira ndozvitaiwa. Assalamu alaikum. Inini ndinoitwa Rabia Mania, ndinonamata Muslim. Ndinogara paCornerstone tichinamatira paCornerstone Masjid. Saka Muse Mande nechipiri tatiri kunzvimbo panonzi paNyambopota tichienda kwaMutoko. Kwanga kune program yedu yekurubani. Maindia anouya otiurayira mombe dzietosheyana. Asi manje chinonesa nchekuti vanhu vari kuti waitorwa ropa. Hakuna ropa rakatorwa panyama. Asi kuti wanoti maindia anosvika oisa munamato watoti maduas yokuti ndikirikine mombe yavanenge taura kuti isusu tikukurayira kukuita nyama kana kuti muriwo. Obva anocheka wanotera mashure odira mvura. Hatibvumira kuti ropa ridundwa riri panyama nokuti vanoti nyangwe mombe iyi kada kuti nyama inenge ine chirwere. Saka kubuda kunenge kuita ropa ndokubuda kunenge kuita chirwere kadai chinhu chibuka chechi chine chirwere. Saka titodira mvura ropa rirowerera. Hakuna ropa rakatorwa. Taive tiripo nyama takatopiwa isusu tikatakura kudzimba. Ndo zvatinoita pamakore ese. Tinoiti kurubani kuna kumupa mpiro pachinamata chedu cheMuslim. Tine ma5 pillars ekuita sei yemunamata iwo. Saka ichocho chitoti chimwe chikamu chekunamata tinoti kurubani kana kuti kupa chipo kuvarombo zvakasiyana nezvakati handiti. Kurubani kuti wanouya utiurayira mombe. Saka makore ese wanouya kutiurayira pamasjid pedu. Tsvagai mombe iwo ndo anouya achibhadhara. Chavo kucheka chete. Toita tosara tichivhiya tichigowana. Iwo waenda hawana nyama yawanotora. Saka zviri kutaurwa nevanhu izvi handizvo. Titoripo pachikamu ichocho takatoenda tikatorwa nyama dzacho. Hakuna ropa rinotorwa. Sekuziva kwandinoita. Ndomazira ndinozviita. Tombo titsaudzirei zvishoma
kubva panhau yeropa iro. Sei muchipfeka muchivhara misoro kumeso chichi? Isisi chitendero chedu chinoti munhu mudzimai hafaniri kuonekwa vhudzi, nzewe, hapwa idzi. Saka tinofanira kuvhara miri wedu wese kusiya zvanza chete izvi. Kumakumbo ndinofanira kuoneka tsoka chete. Munhu womudzimai ndio chitendero chedu chatinoita kuti haufaniri kugara nyama yako iri pachena ichionekwa nemunhurume. Ko kana ndiri mukomana ndisati ndawana ndozoziva seti bhebhi rakanaka iri kana kuti harina? Zvine musiyano pakupfeka kwatinoita. Wasikana wakaona mwasikana wanotovhara kumeso, wanoona maziso chete. Maziso chete ndiye anenge achiona, unobvaziva kuti uyu haana kuroorwa musikana. But runako runenge rusingaoneki kamanje. Zvinooneka nokuti kazhinji kacho nongoti zvazvemazuva ano. Wakuru wedu waiti zvinonzi rorana yomatongo zvezvo, waiti maMoslem munororana maMoslem chete, saka unokwaka wagara watoziva kuti pamusha apa pano wasikana wakadai wakadai. Alright, mazvita. Aiwa, totenda. Gibson Kampa ndogara kuBridge 12 kuno Cornerstone. Chiitiko chakaitika musi Monday nechipiri takaenda kuNyabopoto. Nyabopoto kwakaurayiwa mombe dzinonzi kurubani. Zviri kutaura kuti ropa rinotorwa, aiwa ropa haritorwi, ropa rese rinofanira kupinda pasi, nyama ichisara iri yoga. Wanofuna mombe wofuna mombe, vanovhurwa vobvisiwa matumbu, yongosara iri nyama chete. Zvokunzi ropa rakatorwa, hapana ropa rakatorwa. Asi chakazondinetsawo inini mani ndechekuti zviropa zvese takanzounganidzai musi wekutanga nemakidhini unganidzai, chiendai kumba musi yamangwana. Patakazoenda mangwana takaona zvinhu zvese zvatutwa zvaita sei zvaenda, zvatakurwa zvaenda. Ndio maziro ndinoita iyayi. Ko maMoslems vanonyanyozikanwa nemishonga inhema here? Aiwa, zvemushonga hakuna. Aiwa, mushonga hapana. Nekuti ndinoona vakawanda n'anga dzine mbiri muHarare dzinopfeka kaheti kanenge Kenya. Mushonga hapana, asi tingangoti mushonga, bhuku rinoverengwa, bhuku rinotorwa richiverengwa, ndinonzi asini kabhuku kanoverengwa. Ndiko kanoverengwa kachiita fanike kari kuita mhiko pano munhu, asi mushonga hapana. Asi akangobvumirwa kuitwa pese pese. Ukakaita chii chinoitika? Aiwa, kuno vakuru ndiko akangoverengwa nomunhu wese. Kuno vakuru vanogara notibhuku kuti ndo vanoverenga. Mwari ndiye anoziva kuti munotaura chokwadi here. Ndetwa Joyce Mania. Tinogara paBridge 12. Tinoona tiri paCornerstone. Zvichwa chiitiko chakaitika, asi zvikutorwa vanhu ndo zvekunyepa. Kuti vanotora ropa haritorwi. Chatinongotora chete isisi inyama yatinotora tichidya. Ropa rinosara riripo ipapo. Kana wauraya mombe, wanocheka, kana wacheka maIndia ayaya, wotora mumwe anenge aifamba nebhaketi remvura achita sei achidididza ropa riye kuti rege kudundura panyama. Ropa rinowerera riri pasi. Yosairi nyama chete. Nyama ndiyazonzi torai vanhu muite sei mushiyane muje. Zveshuwa ndizvo zviitiko chakaitika, zvikufamba zvitaurwa nevanhu kunzi vari kutora ropa, ndozvekunyepa. Tambotozvinzwa iri muredho zvitaurwa futi kunzi maIndia akatora, machawa akatora ropa remombe. Nyama wakasiya ingori katakata, hakuna nyama yakasara. Chakasara madewe nendove chete ndozvinhu zvakasara. Nyama yese yakapera hakuna. Ndochiitiko chakaitika kuno kwaMutoko kuna Bopoto. Ko yataurwa yemalivha chii chingave chakaitika? Zvemalivha vanhu vakatotora vachienda koshiyana. Ndokuti zvakanga zvakangoungana. Ndokwanisa kwevanhu nekuwanisa kwenyama. Saka patakazopedzesa tofo takabva kuma 12 handiti 12:01 ikoko ndokunguva takabva ikoko. Zvikanzi mapurisa abva ati kwadoka mozo yamangwana makuseni. Pane vamwe vakazomukira makuseni kwechipiri kwechitatu wakasvikira nyama yepasisina, pasara madeve chete nendove chete. Nyama yasanzi yakapa tutuwa usiku yakaenda. Nevanhu maIndia hapana chaakatakura kana wani, havana kutakura nyama, zvese wakasiya ipapo. Ko sei imimi muchitungamidza maIndia mukunamata kwenyu? Vanhu ivavo ndivo vano programu iyoyi maIndia yatinonambata isisu. Pagore rega rega vanenge vachiitira kurubani vandotiurayira mombe kana mbudzi. Vangoti tsvagai mbudzi nemombe tourayiwa. Asi gore rakapera negore rino havana kuti tsvagai wakaurayira kuna Bopoteko, ndokwa zvakaurayiwa. Saka izvi ndokwa takazoenda kutorera kupi ikoko. Vamwe vangu vari kwaMutoko, vamwe vangu vari paBopoto apa. Ndochiitiko chakaitika. Zvokunzi vanhu vanotora ropa hazvo ndozvekunyepa, kunyeperwa. Kuda pamwe imimi mamuri paBopoto pamwe ropa rakatorwa uko. Hakuna. Isite vamwe vangu vari kwaMutoko. KwaMutoko kune vamwe state paBopoto, asi hakuna zvakadaro, hakuna. Dai kunzi makasika kusvika masvika pachechi peda apa
ndo pamaikurukura nyaya yese ichibva yangopera papi ipapo vanhu vafamba vachinyepa vafamba vachipidza zita rechechi yedu kunyeperwa. Alright, ndine vhidhiyo yandakatora panapa iyi. Pane mombe dzakasilotwa dzakachekwa, ropa riri kuerera, pane mabhaketi aripo, taishandisa kutora matumbu kubva anenge wakavhiya mombe warume, totora matumbu toenda kunosvina. Ana amai vari papa wakatobata makumbo emombe kuti varume waonekita sei kuvhiya mombe idzodzi. Dzimwe idzo dzamuri kuona dzakararapo idzo dzimwe dzisati dzavhiyiwa ba ndo zviitiko zvaitika kwamutoko pane chimwe chikamu chandakatora. Hangu pakuti panhau yemombe idzo dzakasurotwa idzo kuri kunzi kwakauraya ma500 inhau yekuti waingotipo ukasvika pane mombe yaunenge wasvika vanototanga watoipa munamato, ukapedza kuisa munamato uchitiwa nochichekai. Kana munhu acheka zviya zviya wanenge wakuramba wachingoita sei wachingocheka chete wachingodziunganidza kuzoti katakata dzanzi katakata vanotera mashure vai vanotera wachingovhiya. Saka wavhiya kwozotera vamwe wanenge wachitera wachitema nematemo zvadaro mozotemerana mapisi. Asi ipapo manje kana wacho iwoyo wanga usingawanike nekuda kwokuti panhu pakaitirwa zvinhu izvo pakadhaivhetwa nyama. Dzimwe dzainzi dzikaenda kupolisi, dzimwe dzakanzi dzikaenda kunana chifi, dzimwe dzakanzi dzikaenda kuzvipatara, dzimwe dzakanzi kumasoja. Asi tiri kushamisika nhasi uno dzakunzi izvo maMuslim akatakura ropa. Izvozvi makafamba nyika yese kana kuno kuHarare kwese nyama iyoyo yakasvika. Itoriko kutaura kuno kumukutoitenga mumabhucha nenhau yekuti vanhu vari kusvipisa zita remaMuslim. Isusu maIndia tinonamata nawo zvakafanana nemimi munoto anonzi chii mukuru wechechi mafundisi ndozvakangofananawo nemaIndia. Saka tichingotiwo maIndia nekuti maIndia anoti isisu tinowana. Saka tinonamata nevanhu vasingawani. Saka tinofanira kuwapawo zvokuti wabatsirike nekuti isisu zvatinazvo zvinenge zvakatiwandira pano kuti ndirase. Ndosaka muchinzwa tichingoti maIndia ndo mazira ndongozviitawo inini pakuchita. Asi imimi sadunga munhu chichakakupai kuda kuenda kuchechi iyoyi? Inini chakangondipa kuti ndiende kuchechi iyoyi nhau yekuti ndakaongorora ndakaona kuti kana ndakaenda kuMethodist, kana dai ndakaenda kumadzibaba, kana ndakaenda kuwadzidzi, manamatiro edu haana kusiyana. Chakazongosiyana chete mutauro ndo wakasiyana, asi manamatiro edu mamwe chete. Madzibaba anoita mutumbi mutatu, isusu kwedu tinoita mutumbi mutatu. Saka handione chitsauko chakaitika parazi. Inini ndakanyanya kuidira kuti haufanira kugara munhu une tsvina, unofanira kugara wakachena. Nyangwe ndiende kutoireti ndinofanira kugara ndine mvura yangu ndozvigeza. Ndopa kutoireti kana kunyangwe ndikaenda kunowanasa mvura ndinofanira kugara ndine mvura yangu ndichizvigeza. Kukura ndinowana ndiri munhu akaita sei anogara akachena nguva yega yega. Ndozvandakanyanya kuidira hangu nokuti haidi utsvina. Aiwa musandudze zvokuita. Haidi utsvina nonhau yekuti zvesho kadai mukada kuzvitarisa mazhinji kana dai mukaona maMuslim anofamba kana muchechi kana muHarare kana munongo vazhinji vacho vanongoperera mukuyemura kuti amai vakachena nenhau yekuti hakudiwe utsvina. Ndozvandakangoidirawo hangu. Ko ndakambonzwa nasahwira wangu achiti izvo munoita inonzi sadaka. Ndizvozvo. Chii chinonzi sadaka? Sadaka zvakafanana nokuti wekunyika wanoitiwo nyaradzo kana kuti wanoti kurowa guwa ndozvakangofanana nesadaka. Sadaka isusu tinotiwo munhu akafa after 40 days tinenge takuchiitawo sadaka, ndiwo nyaradzi yedu yatinenge takuda kuita. Zvatodaro pamwe kana uyo usingakwanisi kuzoenderera mberi zvinenge zvatoperera ipapo, hapasisina chimwe chinhu chawo chaita. Kana pasina izvozvo uchizodawo hako after kana kuti gore kana kuti 2 years unogona futi kudzokera kuita sadaka iyoyo. Mungoramba muchidaro zvasiyana. Ko ndakanzwa kuti mufi kana afa hanzi anopfekedzwa paipi mumuromo ogezwa mvura yekupedzisira inenge yachena iyeye ndo inoitiswa sadaka. Saka patinoenda tichidya raisi dzepasadaka hanzi mvura iye inenge yaiswa yemufi. Inini ndingava ipapo ndinopokana napo nokuda kwokuti inini ndakaona baba wangu namai wangu achigezwa. Kunyepa kwevanhu ndo wanoita zvokufungidza zvakafanana nezvemombe izvi. Warikuita kufungidzira panzvimbo yekuti wabvunza ende kana kubvunza kwamaita maita zvakanaka. Tinoti isisu kana munhu achinge afa haagezwe mvura inotonhora, tinodzisa mvura yedu tonhingirikina ende haagezwe ari munhu asina chaainacho. Tinototora munhu tomuvhara nejira kudai tochiti 1 anenge achitora mvura mubhaketi achidira pamusoro pejira 1 anopinza ruoko nepasi pejira paipai akutoita sei akutogeza munhu. Zvadaro tochimumutsa tochimugadzika. Tamugadzika tinongodai handimukona zvandiri kuita izvi kudai so chete nokuda kwokuti mumwe munhu patime yaanenge achifa paipai anogona kunge ari munhu anenge achida kuita zvimwe zvinhu. Saka makamusiya akadaro patime yekuti munenge makuda kuzoenda kumuisa kumakuwa kana kuti makuda kumupfekedza paipai tsvina iye inogona kuita sei inogona kubuda.
hakuna munhu anosvinwa matumbu, hakuna zvakadaro. Asi kuti unongomutora umugadzika chete ungodai zvandiri kuita izvozvo kana ari munhu anga ane tsvina yei inongobudawo nokuti haina kana chaichabata nokuti nyama dzese dzaita sei dzaregerera makuchirongwe sei. Plus pasi apa tinenge takaisa kana jecha zvokuti kana dai makageza munhu mvura inenge ichienda papi netsvina yei inenge ichienda ipapo. Hakuna zvakadaro zvokuti munhu anosvinwa matumbu. Zvokutoti kana dai tichigeza munhu wasinganamate chechi yedu ndowatinotokurudzira zvakanyanya kuti ngauye wapinde mupi wapinde mumba imomo waone chiitiko chatiri kuita nokuda kunzi shuwa tiri kuziva kuti vanhu vanoti machawa anodya ropa ngetsvina yemunhu nemiwo nokushata kwakaita tsvina iyoyo kwakupedza 40 days munhu akaichengeta mvura iyoyo inenge yagezwa nemunhu kana nemiwo inenge yaita sei pa 40 days handiti inenge yashata. Saka hakuna zvakadaro. Hanzi munongoti tsvati mumaraisi aiwa kunyeperwa nyama zvoti nini ndikatoona muchita sadaka handidyi. Aiwa zvakafanana nyama yamutatatutaura nezvayo vanhu vakawanda waiti pachechi pedu ipapa pakonasora waiti wakauya wachitiurayira nyama maindia akati tsvagaiwo vamwe vanhu muite sei muwapowo nyama iyo muno muraini munomu wairamba. Asi yezvinezvi ndowa number 1 wakatongonzwa kunzi kuri kuitwa nyama ndowakutomhanya wakutoziva manje mutemo wokuti aiwa takati chitozviomesera mashure mese mukuti vanhu ava wadaro ende wanoita zvinhu zvavo zvakachena ende watodi zvoutsvina. Saka hapana here mvura dzimwe pamunoita manyaradzo dzino dzamunenge muinadzo dzisiri dzekusvina idzi? Hakuna kana mvura dzimwe dzatinenge tiinadzo hakuna. Kungobva kuvanhu uyai mubike mutoenda kunochera mvura kana kuri kubhoro kana kuri kumugodi vanhu chitobika vanhu vakutotanga kutobika varume votochekawo nyama vanongocheka semachekero zvakaitwa iko kungoto kana macheka kana nyama kana ihuku chaiyo chaiyo tinotofanira kutoiti kana tichiuraya huku apa unotofanira kutotora kapi yemvura uchicheka huku uchibva watoigesa ropa rinenge richiita seiri richibuda riere kuti ava mutemo wacho hatitirodi kuti ropa risare rakaungana. Saka zvinenge chitaurwa nevanhu vanenge vachitaura nenhau yekuti kunenge kushaya kuziva. Asi munhu wakabvunza unotaurirwa uchiita sei uchinzwawo nomamiriro azvo nokuona kwacho. Zvangofanana kana dai tiri muchechi wataure chete nechiarabhig asi kuti wanototaura neshona wachitoparidza neshona iwe munhu uchitonyatsokunzwa kuti iri vhesi iri makatarisa mubhuku renyu imimi unotoona zviri kutongoenderana asi mutauro ndo uri kusiyana chete. Manamatira tinoita Mwari mamwe chete asi mutauro chete ndo unotongosiyana. Isusu patiri papa hakuna anogona kutaura mutauro iwoyo asi tinongoenda kuchechi kunoona uye kuti takatozvinzwisisa kuti zvinonamatika. Ongo muri yeZimbabwe ndofunga vazhinji vakaona vhidhiyo ichitenderera tikaudzwa isusu kuti aiwa vanga vachitora ropa vachipa vanhu nyama zvikabva zvatipa mubvunzo tikati kuda ndiyo satanizimu yatogara tichinzwa kai regai tiende kwamutoko tinozvinzwira. Naizvozvo ndo zvamanzwa zvataurika pano uyezve tazopedzisirawo zvakare takuda kunzivisisa zvakawanda pamusoro pechitendero. Ndofunga manzwisisa kuti aiwa hakuna zvakadaro zvakaitika. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.